President Mnangagwa told his family WhatsApp group they must exit Zimbabwe. Geza sanapinda mashokotagwa naBombshow Geza achitaura panguva inoi according to his sources. Panapa tiona ZimI icho ichipublisha mashokotagwa naGeza achiti aiwa mutungamiri wenyika anoadresa kana kutaura mufamily group make kuti aiwa we must exit Zimbabwe. Ndisandapinda mashoko ari kuuya panguva inoi vanhu vachinakidzwa nemashoko awa panguva inoi. Don't be subscribe or like on the bell like kuti bila mnamobuda nyuka mchinzi ed wakataura pafamily group rako uri kuMozambique right. Wakati izvo vanokwanisa kubuditsa zvinhu munyika muZimbabwe buditsai nekukasika, but maziviro edu ndekuti imba 1 chete yaUxilia. Vana vaUxilia ndo vagere zvakanaka, ndo vane zvinhu, ndo vane dzimba kunana South Africa, kunana UK. Vamwe vana vako vose vari kushupika kuratidza kuti chaiwo utungamiri hunokunetsa, because mubereki chaiye hausarudzi vana vako, unofanira kuda vana vako zvakafanana. Saka ndinoda kukutaurirai mhuri yeZimbabwe, musangoombera muchiitiswa zvinhu zviri foolish. Idi akutorongedza kubuda munyika nemhuri yake. Ndo imwe secret kana maka musingazivi yatakakutaurirai kuti ndo zvakutorongwa izvozvi. In English panapa panoadreswa pachinzi if you addressed your family group while in Mozambique, you said those able to evacuate things out of Zimbabwe do it quickly, but the way we understand is it is only one house, that of Auxilia, your other wife. Your kids are the ones who have possessions. They are the ones with houses in South Africa, in UK. All your other kids are languishing in poverty, which illustrates that leadership is not your biggest challenge. Leadership is your biggest challenge, because a real parent does not discriminate against his own kids. You are supposed to give them fair, equal treatment. So I want to tell you, family of Zimbabwe, don't upload or be made to believe foolishly. ED is right now packing his belongings to exit the country with his family. This is another secret you didn't know, which we tell you of. That is what he is planning right now. Ndomashokwanotogwa naBombshow Geza achiti aiwa ndo imwe secret vagari venyika yeZimbabwe yamanga musingazivi yatiri kukuzivisai panguva ino, achiti aiwa mutungamiri wenyika ava kurova pasi. Ameno mashoko aGeza sematauriro akaita amona anyorwa panapa neZimI. Imi muchimbotudza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section medu mafungiro enyu, subscribe or like and chat on the bell icon.